Welcome back to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy 10 chematama gamu munozviziva mega akatuka seWicknell achireva kuti sei wakatengera wakapa Pastor Dr. Ian Ndlovu mota nemari iwo uchiziva kuti munhu yanoshoropodza hurumende achituka president. Saka seWicknell vazopindurawo vachidedzera kuti ndafara nhasi vakagona dai vakakatema kumeso kachangamuke. He is now so big headed, he thinks he is invisible. Ndozvataurwa naseWicknell. Asi aripo vamwe vazukuru vambuya nani vari kudedzera kuti aiwa nemiwo seWicknell pamunenge muchiba mari yenyika munenge muchifunga kuti muri invisible. Saka kunonzi kusekana kwanakamba. Mumwe munhu auya akati people are sick and tired of this Holy 10. Mumwe munhu akati just like you say he thinks he is visible. Mumwe munhu akati a few months ago this guy was beaten, now he must search where banga kwarakabva. Mumwe munhu akati at least he didn't steal zesa tender money. Mumwe munhu akati Cape Town next week takamumirira. Mumwe munhu akati chitungwiza go and see Victor. Mumwe munhu akati Chivayo uyu kauyu akufarisa too much, toda kumubata timurove zidumbu rizere maheu. Mumwe munhu akati as long takuita kunge takuudzirwa zvekuita nembavha inonzi seWicknell hatichatomutemi nematombo because uyu ari nani haasi kubira nyika than iwe unobira nyika. Asi kuti mudhonete kuzvipatara hamudi kudhoneta, kuti mugadzire nzira hamudi kugadzira nzira, asi you are busy kupa vanhu mota nemari vanhu vanoafodha ivo vanotambura vanhu varipo. Chii chakadaro chinenge ngozi. So guys, handizivi kuti munoti kudini hazvo, asi vamwe vafara vachiti apa wataurawo seWicknell but problem uri mbavha yekupedzisira.